Skypa, ina ndizimbuzi inoda kusungirirwa kana kuita dragiramu nokutsanira ivandidziva musa ndichainira upenyu hwakaoma unoda kubhabhadzira havana mukana wapunyaira manake bvunza zepskira chikoro chakanaka chinoda kushingirira chikoro chiya chamaishainira special class ndiyo yakubudirira vamwe voti pito yekudenga yakarira zvinhu zvaivava zvavawo kutapirira kudhara iko tichiitawo matyira tanzi rakabvutwa namukomakina mudzimu yakaneta yanambuya zarafina apa zisisheni kuchikoro vakakwita Simon Peter ndiye akavamitisa madzibaba mbingashuwa futi vanopisa vaisadati vaida koti inopisa kwanzi zvakadhakwa kunge stiki yemachisa ipoko mahora anajiba skipa mabhebi musafambe musame makastripa azimuzanbiga azimuzandyisa azimuzanyima ende musama munopisa ndakaipa chifaipa disaipa ndauya nechikoro chemangoma dzidzo yakazara muchaona dofo harina zvarinogona mudzidzisi vaisasa nechichoma ndauya nechikoro chemangoma dzidzo yakazara muchaona dofo harina zvarinogona mudzidzisi vaisasa nechichoma chikoro chemangoma dzakafunga kaipa uchi dzakamora izadza rakakwata dzakamona ndauya nebhazuka rakakoka vasina kuzimba zakatyoka o54 zakafona chikoro chemapenzi danda tocha zuro pakasvika ini boma isiki yesuka zakachoka igemu harare pamwe soda mukana ukauya sakatora indendende zakapoda ndauya nechikoro chemangoma dzidzo yakazara muchaona dofo harina zvarinogona mudzidzisi vaisasa nechichoma ndauya nechikoro chemangoma dzidzo yakazara muchaona dofo harina zvarinogona mudzidzisi vaisasa nechichoma special class ndiyo yakubudirira vamwe voti pito yekudenga yakarira zvinhu zvaivava zvavawo kutapirira kudhara iko tichiitawo matyira tanzi rakabvutwa namukomadzidzo yakazara muchaona